Imbomira weziya. Hauna nawo nichanotaura pamasina. Unomakisa stereki mwana iwewe. Kumakisa chiko. Iwe hauzive kazvechirungu ndosaka uri kutaura zvauri kutaura izvozvozvo. Sekuru, mudze zvenyu. Ndikudodaba zvokutandiwa Bridget wazwaka. Ndikudodaba. Ndakaita kugumbuka ipapa ndakaita kuzara. Unombondona sanike iwe. Sekuru nemi wafute rasikana. Asiyana namuradha uko. Ndatozongonyara kuti papa takakomba kako pai. Ndikabhlazimani kacho kaike ngudzi. Otherwise kana kutombofunga kutadzira anytime ndiyaje. Asi chamunombonyatsoda mulife mangu chii chaizvo imimi vanhu imimi. I decided to take you out and meet my boyfriend's family todyawo dhina semhuri. Imimi akudzoka makakwindimara. Is that fair man? Jine kutodini Jine kuisa mziso chere. Neno arekera Bridget tiri kumba uko. Anditi denda tofirita chembedza kumana yangu rikujiwa nonata. Bahinde ku hama dzangu tocha. Yeti chacha chaizvo. Kujwa nokuziya ukakuona iwe. Sekuru kani, listen to me. Listen to me kutodini. Ndikuda bazonetsana neo Bridget ndikudrive. Ai. Iwe maBridget wewe. Safi boy. Ndonyama munopakura nakuru akaita sesi yoyo. Ndonyama rudzata pakura kusaida zuku. Yesu. Aizve. Kondonya yachona chete nayana sekuru. Ingatadya nyama wani nayana sekuru. A fail off is better than nothing. Mukwana sausage yega. Vangu achitozofanira kusara vachidya futi nemanheru. So I had to be economic. Saka wembwa. Handinozvinzwa futi izvozvo. Gaya wangu, tanyatsobva kumba kwatakarodza mazino. Tanyatsosiya madhiresi ati achibatanidza. Totangurawo matutupiki. Toisa sauti ne6 gane muhomwe. Masvika motipa 1 piece yepoko. Mapedza ipapo motipa half piece yesojanga. Boys. Muregewo shomori. Iye azviziva kuti kudenga uchatadza kuenda zvinhu zvizhinji. Uchabvunziwa svikepo kuti wainyimaka iwe. Unoti ndakazotodini ndikatodini. Wozi kamani kugena. Uchakamira mugomba rakadzika Bridget. Rokuti tichabikiwa yakaibva. Uchindodonha chete. Itako. Hehede. Ana sekuru wangu anoruta asikana. Kunge munoera shumba kudaro nayana sekuru. Anyway, sorry ana sekuru but zvakadzvanya. Murungoziwa wanuti hakuna mari. So vanhu ivo vatoedzawo nepese pavanogona. Handiti muri kuziva kuti 1 kg yebeef it's almost $12. Saka musatarisire kubva matoita sadaka handiti kasikana. Wasikana nani? Ndine makoso here isiso. Unozondogona kuburutsa Bridget wakatera notsoka. Ai, unoti kwa nyama iri kudhura. Nyama iri kudhura utodini. Mabhuchi anotengesa nyama yakachipa yaziye here iwewe. Sekuru. Hakusisina zvakadaro nyama iri kudhura. Itotendai kuti nhasi mamboidyawo. It's better than kudya mbora sango wakakomba wakarohwa nechando. Learn to appreciate sekuru. Nyongono todini ndio wakandizvara chere. Bridget ndoti unomwe musvipa chete wazwa. Kwa magumbo bucha ruko kukutengesewa nyama nomutengi wakaderera. Tetekera ndikunyepe. Chicken iriyo straight from maprazi. Ng'ombe dzawo dzatitumbwa ndegaba nenge tokwakashika makwara. Aiwa, wantora ng'ombe dzakasimba straight, dzakakoma kubva kuzumba uko. Woti nguruwedzo, umba, wanotengesa fresh food. Moswera muchidyisa kapisi kabodzi. Muchanopisiwa kudenga uko. Ai. Matsagazve, vanonzi vanotenga masini kwaputa vanhu vachidhurisirwa mahara. Kuona nini chamazuva ano? Ndikangorova zveti ndondipa kana pondo eziya. Ndakanoda mudzirana kwamapuranga uko. Ndakanopindira pagirinora apo eziya. Ndakanopinda kwamagumbo straight. Ndakanonyundura kana kaponga kunge pondo eziya. Tombogocha. Neo mana, ko hapanazve. Katembe akanoda munhu ambofidhira weziya. Ushomori wakumwa katembera. Hadedi. Haisiro nyaya iripo iyoyo. Skiri riripoka. Ndere kudai so. Mati katembeya sekuru oshomoli. Saka munotonogocha zvenyu kwamagumbo naye. Isu kumba tichidya mbora sango. Zvakaine Moyo Wakaoma naye mukababaka. Naiwo mazizino akachachamara kunge embiti iwayo. Iwe, hakuna nofurira ivete. Iwe wakapata weziya. Isakapesika kumposition. Pakanodzokera uchando paipeka. Kane kangopota kachibhadhira mari online kwamagumbo bucharo. Topota chinopuwa ngeke. Hapanazve. Kwave vanorova masini hawo zveipapo ka. Gaya ukatenga 5 kg or more. Free delivery around CBD hapana. Unozodei. Ndikafunga kwamagumbo kunochiwa tunoona kazuva rega. Tunoona katuje. Ndikafunga kwamagumbo kunochiwa tunoona kazuva rega. Tunoona katuje. Tuje. Tunoona katuje. Tuje. Tunoona katuona tuje. Tunoona katuje. Tuje. Tunoona katuje. Ndikafunga kwamagumbo kunochiwa tunoona kazuva rega. Oh yes. Kubva zvakaoma shuwa. Anyway, hande kuspecimen shops kwachona. Ndine $5 timbonoona kuti kwakaita sei. Ndato curious. Yes aya, wakutaurazve. Say my name baby. Baby moro kani hensi. Nambokuona wakamira pachiteshi. Asi une stress. Nditarisa usawandise kufesi. Kuzopfeka zvine mechi. Kasketi kako kakadobana nepesi. Usawedzereka step. Baby mira usamanye kunge jeti.